tiri panyaya Saruwaka ipapo paita imwe update vanhu vanomakuhwa kuva ini zvangu most of the times ndakanyarara, but there is ndamboda kuitaura but ndambodedza munhu wacho ndakati uyotaura wega nyaya yako so that ini izvozvo imwe mhuri yeZimbabwe varongoti yese aringa akuwandisa. But now this, according to this guy, ari kuti Saruwaka anga ari kudanana nemumwe mukadzi muSouth African werudzi rwechiZulu, andimunzwisa ndowedhira ndangonzwa. So ukangoona nyaya yadaro manje inenge yakutonetsa tisingachazive kuti kana angarodana nemunhu is it because akatoita kuti chipamwe maboyfriends emunhu iye kana kuti anga ambori mukadzi wemunhu. Vakadzi maSouth Africans vanoda varume vechiZimbabwe kana vechinigeria vechichi vanovada zvisingaite. Mareasons avanovadira ina handizivi, but pandatonzwa izvozvo ndaningira nyaya yanigiriki inonetsa because last time I still remember pane chimwe chishuga mama chaimhanya nacho chekuZimbabwe so chakanetsa shuga mama ichocho maiwi chikazara kumainbox nyaya yacho tikatoti ayo please ndibatsirewo mukomana ari kuramba nhumbu yake. I was like ivo ungatiswa nhumbu rushuga mama here itype ipi kweyorudza aiwa mukomana yandikumna. So that lady aita zvekuda because Saruwaka akazonditaura neni after akati shamari nyaya mamiriro yange yakaita munhu yanga atori munhu anga achida kutondorowa extortion wanga wati pakuningina because munhu iye ndo basa rake raaiita munhu iye ndo pandakatoziva nyaya ichi yacho because but iye Saruwaka aitotaura kuti pavakanosangana nemusikana iye yakoti vanenge angotomusikana but shuga mama ichocho chakatorongeka kudhara vatosvikabva vachetofamba nematest kits kudhara vatestana vapedza kutestana vatopinda muloji vanotesta zvese zvachatesta nhumbu chikada zvona ndani nhumbu zvese vapinda muloji vaita zvavanoita. Saruwaka manje ari kuzoti inini shamari ndiri ghetto youth because akatoti ndiri ghetto youth chibaba ndotongoziva kuti makondomu $1 saka hapana pendaizoudzwa kuti ndizoita zvekudaro chinchi. But hanzi pandakazoona matest kits ndangoti hadiripo sinzi patongobuda matest kits zvikatongofamba zvakadaro ndopa zvakazongoitika omaitikira nyaya idzi manje hadzizoita kuti ndizodzitaura dzese dzakadaro pane zviko if Saruwaka was there taitongoti alright mira tange tatinga casualite chamwa titaura nyaya yacho aitobvuma kana kuti unoitaura nyaya yandirukudza. But iyi yekuzonzi munhu anga nemukadzi muZulu ndo yakundivhiringidza manje andikuzoti iyi ndeipi yakandijamba zvayo panguva yacho. But I think ndo mukomana paari kunzanga ari kudya. But ngatisaise musoro nyaya iyo inyaya dziri kungobudawo pakunzi munhu anenge afa pane pakutaura nyaya dzakawanda inyaya dziri kungobudawo asi ngatisaitore serious please ndikutokumbirawo. But ingori kaguhwa rekuti tingoti tionesane. I am not saying kuti ndo vanhu vacho vakamukwadzisa vakamurayisa kana kuti sei handisiri izvo zvandiri kutaura but ndiri kutaura kuti inyaya iri kubuda information kana ichibuda mhuri yeZimbabwe hatijambireka ina handingazokwanise kuignora zvinhu zvendanzwa imi muri panapa kuti munzwe nyaya kuti utonzwa kuti what is going on zvapape haufa saka pazvale ndipapa pekuzivisana kuti ari kunzi anga ari kudanana nemumwe mukadzi wemuZulu. Handizivi kuti relationship yavo yanga iri papi chacho because munhu wacho ane zvaataura zvimwe but ndaona kuti handikwanise kuzvifachuka kana kuti kuzvimwachuka zvese manapo toita nga taakusanitiza nyaya yekuzotoita zvoitanga pamwe ndo vanhu vakamuraya because mukomana was into politics zvekutodaro and politics dzekuZimbabwe is a dirty game. Isusu chatiri kufocus nacho ndechekuti Saruwaka was killed a day after visiting Mudhara Geza's house. Ndo zvatiri kufocusa nazvo so far. Anditi zvimwe zvese izvi tinozotaura zvekuti anga nemubhebhero wake muchinchi I don't think it for now is necessary. Nyaya idzi ndikugara ndadzitaura because ndikuziva dzichambuda and dzine mabudiro adzese dzichazoita just that is too fast pakufambira nyaya totoziva kuti tikatotaura nyaya iyoyi izvezvi pachazosvikawo vemanyuzipepa vari busy kuda kuzoprinda tiye tatopedza nyaya tatosvitsa kunoko. It's not necessary kuti timbofocusa nezvozvo idzi dzemabhebhe manhingekini idzika dzinonetsa. But one thing that I promise you guys, if this issue kana iri yechokwadi chezvo ndakumbira nhamba dzemukadzi wacho muZulu wacho aidanana naye kana zvikafamba musha akabvuma achauya panapa totaura kuti zvaifamba sei tonzwa kuti haanawo here mamwe ma-ex boyfriend vaimutsoma kana kuti zvimwewo zvikomba kana kuti anga ari mukadzi wemunhu here kana kuti anga asiri mukadzi wemunhu zvese izvozvo tichafambira nyaya dzacho toita sei toya toonesana. Saka
stay tuned. Ndangoti ndingogara ndambokuzivisa izvo ndinenge ndambowana tikutsvaga dzese nyaya dzacho muri Zimbabwe. Musatya zvenyu. Coolien TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika. Coolien TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika. Uchawana zvesapa nachichazosha. Everybody say Coolien, Coolien.